Yeah. Ameni adikani, ameni. Tadzokazve kuti tizonzwa kutaura kwaMwari. Mwari vachingoti vari mubatsiri wedu. Tokufarirai mese muri kunze kuti tokufarirai zvakanyanya. Gai tingotaurawo zvishoma. Da kuverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Matthew chapter 16 verse 24. Zvino Jesu akati kuvadzidzi vake, kana munhu achida kuuya shure kwangu, ngaazvirambe, asimudze muchinjikwa wake anditevere. Ndada hangu kungotaurawo zvishoma kuti Jesu pavaitaura nevadzidzi vavo, pavaiti anondida ngaazvirambe, ngaatakure muchinjikwa wake anditevere. Ndaida kunyatsonzwisisa kuti vaida kumboti kudii Jesu pavaiti kana uchida iwe Jesu vachona zvirambe utakura muchinjikwa unditevera. Ndaingotarisawo ndichinyatsoona kuti zvishuwa muchinjikwa waitongorema pachazvawo, ende wakanga uine basa guru wakanga wagadzirwa muchinjikwa iwoyo. Ende Jesu wacho futi vati zvirambe, kana zvirambe uzoona zvinhu zvakawanda zvavaitaura ipapapo, zvavaitira kudzidzisa ipapapo. Kana uda kunditeera mudikani, itozviramba. Kuzviramba zvimwe zvacho kuzvininipisa, kuzvideredza, kungoregerera zvakawanda zvavaita kunditeera sezvavakaita ivo Jesu vacho pavaitakura muchinjikwa. Vakanga vakatakura muchinjikwa wavo uku vachirohwa, uku vachifambisa handei. Apa vakakwatuka ukatarisa fesi yacho nawo pane mapictures etongoona but hazvisiwo zvachona, izvo zvakazvitori serious. Vachienda ivo vakadaro, vachiremerwa vadikani, vasina kana kapisi one kavanga vatadza, asi vaingoenda vakanyara, vamwe vachitaura zvavanoda, nepambiwo dzichitotaurawo, nembavhawo dzichitotaurawo. Hamene ndakambozviona kumusha kuZimbabwe kuti mbavha ikabatwa, dzimwe mbavha dzinoita amhenamhena, kuvava kuita kunge vasiri mbavha. But apa Jesu vakanga vasina kana chipomerwa, asi vaingotukwa zvavo, vachiramba zvavo vakangonyarara. Unombozva kuti kana ukakuvara ukazoisa chinhu chinorema futi pawakuvara ipapo, unenge uchirwadziwa zvakanyanya. Havana kutaura, vaingoenda navo zvavo. Saka ndakatodzidza zvinhu zvakawanda kuti apa Jesu vakanga vari Mwari. Dai vakanga vasina kuuya kuzotifira, vangadai vakati no, vangadai vakangosundza maoko, vanhu vese vakangoti wodododododo. Asi vakangoti pedze zvandakaviga pano. Ndikani kune zvimwe zvinhu zvotosanganawo nazvo, zvokuti kungotsiurwa so munhu mukuru so nemazera ati kungotsiurwa so mubona kuti atondidhere inde handipima so inde handidai so. But Jesu wedu ndosaka vakati kana uchindida zvirambe utakiwa muchinjikwa unditevera. Zvokuti toteera mutsoka dzavakafamba, vasvika pamuchinjikwa vaihenga vachiti ndipeiwo mvura, vakupuwa waini, vakupuwa vinegar. Vamwe vatomhanya kutonobaya kuti anyatsoona kuti make sure kuti vafa kunobaya kuti vafe, asi havana kana mhosva yavanga vaita. Bhanabhasi ndiye anga atoita mhosva, repa, aba, aita sei. Jesu zvavo vakanyarara, zvikanzi modani kana Bhanabhasi, mbavha yeitotoida, avo ngainde, nokuti vakanga vaine mission panapa. Saka ndizvo zvatinofanirwa kuitawo maKristu adikani. Zvimwe zvinhu zvatinoshayiwa hatigoni kuzvihambula, kana kuti hatigoni kuzvininipisa, hatigoni kuzvideredza. Kunamata Mwari kwakasiyana nezvimwe zvinhu. Zvoumwari zvoita kunge anenge akatipusika kuti akatidzungaira, hamene zvazvinenge zvichiita so. Ati ndo pane umwari wese manje ipapo. Mwari wese unenge uchitori ipapo, kunge usina kunyatsokwana. Vamwe vachiita zvakadai iwe hauiti, vamwe vachidai so iwe haudaro, vamwe vachidii iwe haudaro, vamwe izvozvo ndo zvinodiwa. Ndozvakaita Jesu zvavo. Vasvika pamuchinjikwa zvanzi varegerere, havana zvavanoseva. Ndofarira imwe nyaya iri kuna Philippians chapter 3
verse 13 ndofunga ine Paul achitaura chandinoita ndinokanganwa kuti akatozviona kungira izvi hakuna kwandinosvika egai nditoita zvinhu zvekudodi zvokuita zvokuti ukanganwa ndoenda kumberi tinobata izvi zvandakavambirwa naKristu. Saka vadikani tikasangodaro chete hakuna kwatinoenda, nokuti zvinhu zvoumwari zvakasiyana nezvenyika. Nyika ine zvinhu zvakarongeka, ukabvapo usidai zvamwari hazvidaro. Vanhu vanotanga nepasi vachikwidza zvavanoda, votanga nepakati vachizika ameni vanongona. Saka tikangodaro chete tinosangana nezvimwe zvinhu zvihombe patinyaya kuti hatizosangani nazvo, hatidi kunzi, hatidi kutsiurwa, hatidi kudini, ndakazenge ndakazodai izvozvo. Iwo Jesu kuti zvirambe utakura muchinjikwa munditeera, pasina izvozvo zvinenge zvichinetsa. Saka dai Mwari vakatiwanira nyasha shoko raMwari zvarinotaura vakatiteedzera izvozvo kufamba mari. Nokuti tikazinga ku14 kuna John chapter 14 inoti hanzi ndini nzira nezvokwadi. Saka tikateera nzira iyo yezvokwadi iyo tinosvika, hatimbotadzi kusvika. Panoda kuti tizvininipise tozvideredza, panoda kuti titaure. Saka maiona dzimwe dzenguva vangu vasingatauri, naiwe utauri neiko, vakanyara zvavo. Pane zvimwe zvisingatauriki, pane zvimwe zvisingatauri, pane zvimwe zvinotaurika, pane zvimwe zvona kuti handikwanisi kumubvunza, but ndinofanira kumubvunza, but hazviite kuti ndimubvunze. Ndoumwari hwacho. Tiita kutoteera Jesu tichifamba mutsoka dzavo, but haisi nyore. Pamwe pacho vakataura zvakanzi zvazve kudai pamuti munyoro kuzoti wakaoma. Saka ndizvo kutora vari avadikani. Kunamata hakusi kudya sadza, hakusi kudya sadza nemavhejitebho nenyama zvakasangana, hazvisi. Zvimwe zvacho vanoti dai pasina kunamata mai vakaine simba ndinaro ndaiti varovaini, but ndikuda kuti hazvidaro, ndosaka vaiti zvavo zii. Saka ndifanira kuvatevedzera zvavaita. Pane pamwe pavainyarara, pane pamwe pavaitaura izvozvo. Tikaverenga shoko raMwari zvakanaka kunzwanza Jesu vakakura vachifadza Mwari nevanhu. Saka zvinotiita zvakanaka, ndizvo ndachingoona zvavadikani. Zvakadzama. Zvinotyisa zvokunamata. Ndimisi chipomugara muchimboti hanzi munhu akazoita statement yekuti kuna zvakaoma sekunamata, hanzi akanyatsoongorora akaona kuti hachizi chinenge zvepwera, hakusi zvekungotamba ina naMwari ngoti tinonamata isu. Pamamishotora tofunga hangu nyaya this other book randaichiverenga, in fact I'm still reading it. Saka murume uyu akazoita mufundisi later, but anti kudhara anga asina basa naMwari, but mai vake vangu vari prayer warrior handiti. But azokura manje pane paakatanga kunzwa mwoyo wake uchidhonzerwa kuna Mwari, and ainvitwa to some camping here, bvaanzwa kuti he likes kumbotrya zvaMwari izvi. Saka neexcitement hanzi bvaenda kuna mai vake. In fact vaigara kumusha here countryside. Hanzi bvaenda aine excitement, akachiti hama yangu achanofara. Zvikanzi mama ndafunga kuenda kunoita zviringirikini zvokunamata plus takutoenda kuBible college kuti ndinyatsomuziva uyu Mwari uyu. Saka ndafunga kuti hama yangu achapembera kufara kuti ndozvo zvandainamatira kamakore esaya. Zvikanzi mwanangu, wanzwa Mwari here zvinhu zvauri kutaura izvi? Hanzi pandashamisika kuti kose muri kudara mai. Zvikanzi nekuti maitiro ako haana kana kasaini keumwari. Language yako uchiri kutuka, uchiri kutaura zvinyadzo pazvinobuda pamuromo pako, hanzi izvo unoputa fodya unomwa. Saka kuti nditi mwoyo wako handingamboti wakachinjwa kana uchiri kuita zvinhu izvozvo. Saka ndakangoti wow. Kuti Mwari kuti kana munhu abatwa naMwari zvinoafekta nezvaunoita nemabasa ako, zvaichitaurwa naSichipe izvozvo.
kuti mai vaiti kune mwanakomana wavo kuti kutuka kunobva kumuromo wavo unoreva kuti mwoyo wako hausati wadi washandurwa. Because kana Mwari vakubata hapana anombokudza, wega unotongoziva zvekuita kuti izvi hazvifaniri kuda pamuromo pangu, izvi handifaniri kuputa, handifaniri kunwa, handifaniri kudai, so hautomboudzwa. Ndosaka Jesu vaiti izvoni, vaitaura zvezvokuti zvemutemo kuti izvo hatichashanda nemitemo. Handiti vaisareva kuti izvo mitemo haina basa, vairevera kuti izvoni kana mweya mutsvene vakubata, handiti like ndo kampasi yako iyoyo, inotokuudza wega kuti mashoko ari kutaura haaita. Kana kuti uchida kubira mumwe munhu hana yako inotongokuudza. Kana uchida kuita jealous, chairi kungoita jealous, kana kuti kuva nehasha, kana kuita makuhwa zvakangowanda wanda, hanzizvo. Instead yekuti uudzwe mutemo, mweya mutsvene anokuudza mutemo wacho, like mutemo wato mauri waogara mauri, hausisiri wekuti musaba, musadai, musadai, musadai. Mweya mutsvene anongokonzeresa kuti zvingonyorwa mumauri imomo. Pane vhesi kuna Jeremiah Samuel inotaura Mwari vachiti ndichanyora pamwoyo pavo. Saka wow, pane vhesi kuti kuna Peter inoti 1 Peter 2 yakati naizvozvo muzvidzore pane zvakaipa zvose, nomano ose, nokunyengera, negodo, nokureva kwose. Hanzi sevacheche vakamboberekwa. Ndaverenga pasiripo. Sorry, ndaverenga pasiripo. Actually ndaida kuverenga paye pekuti hanzizvo, hanzi munofanira kuzvibata sevanhu vari kupfuura panyika. Ndozvandaida kuverenga. Kuri kuna Peter ikoko. Woyanda pawana is 1 Peter 2 verse 11. Hanzizvo vadikani, ndinokurudzirai savatorwa navaeni munyika kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya wenyu, mugare upenyu hwenyu hwakanaka pakati pevahedheni, kuti kunyange vachikupomerai mozvo vaone mabasa enyu akanaka, vagokudza Mwari pazuva raanotishanyira. Unoziva kuti vadikani, vanhu vanoita sekunge havaone kuti mashoko aunenge uchitaura maraini ayaya, kana kuti even kutozivikanwa kuti unonyeya vamwe muraini meyamwe, vasinganamati vanozviona zvisizvozvozvo. But haminoti sei zvinongoitika sometimes, you tell yourself kuti it doesn't matter, kana kuti aumbozvikoshesa kuti vanhu vakato uri bhuku riri kutoverengwa nevanhu, kuti mabatiro aunoita murume wako chaiye chaiye, vanhu vari kuzviona. Mashoko aunenge uchitaura kune murume, vanhu vari kuzviona. Mabatiro aunoita vana vako, hama dzako chaidzo chaidzo, vanhu vakatarisa. Mufunge ipauro paitoti hanzi paitiri bhuku tinotori bhuku rinoverengwa, munoziva. Munoziva sometimes vanhu vanondotaura behind kuti vanonamata vanditi because vakangosiyana. Sometimes havataure before you, kozoti zvimwe havazive kuti unonamata because zvakangofanana zvaunoita nezvavanoita iyo. Saka they can't tell kuti unonamata. Kana kuri basa unenge uchishandisa maFF vamwe vamai mwana musi wesande kuchechi uriko zvese pamheno, like kuti hapana separate, hapana kana mutsauko. Saka kuti anoda kuteera anenge achiteere chii, because unongoita kazvaanoita iyi, you know. Saka munhu ngaade kukuteera kuti you just tell me about you, you are just different. Chii chinokutsautsa pane vamwe zvakadai zvakadai zvakadai, wobva wamusanangura ndakatendeuka, ndakaziva Jesu, kana weida kumuzivawo bla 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 bla. Ndo madhonzero atinoita vanhu kuna Mwari iwayayo. Ndichiverenga hangu Elia nyaya naPauro naSilas pavari mujeri, kuti hanzi pavakangorumbidza paya paya Mwari bva vaita zvavaita, nditi machena akadambuka chichichi, kuti hanzi vanhu vese vakazviona, kuti hanzi mugadhi chero yako aya akapfugama achibvunda pamberi pavo, kuti hanzi toita sei kuti zive Mwari uyu.
Saka funga kuti apa vangoona chete mabasa aMwari. Vakabva vati tinomuda Mwari uyu. Saka nesu ndosaka tinzi tiri ambassadors adeti. We represent ivo Mwari ava kuti tiite ivo zvavanoita kuti vanhu vateere vagorumbidza futi Mwari zvakanyorwa pavhesi pazasi apa kuti Mwari vanofanira kukudza Mwari kuburikidza nesu. Even though we are not perfect sevanhu, but munhu anodonha achimuka zvekare vadikani. Haudoni ungoramba wakarara pasi kuti ndagumburwa saka endai henyu kwamamuchenda ndakutorara. Unotomuka wokamina uchitoedza futi kuti urambe uchicontinue. Saka that's a powerful word zichipora mataura rekuteera Jesu kana uchidida zvirambe. Zvakawanda zvekuramba because zvakazarawo munyika zvekuda zvacho. Saka it looks like tinetapera pana mene kana paina chine anything rikaindivhare hangu nemunamato. Saka adika ndinokutendai nekuti muchazonzwa actually pamuchazonzwa muitiro zvakanaka neshoko irori. We hope kuti pane warakanangana naro, and we always say kuti Mwari havakondeme vanhu but vanongoreminder vanhu so that tizvigadzirise tizvikorekte. Vanhu vanogara vachitigadzirisa nguva dzese. Pane imwe joko inombotaurawo nzizvo, ndichaziva kuti ndiani mushumira aimbotaura joko kuti hanzi munhu akakuti izvoni hembe yako yakafuguka mumashure hanzi unomurova here kuti unomupopotera munhu kana unotomutenda kuti ndai ndichatoramba ndichienderera mberi vanhu vese vari kumberi vakuzoona. Saka that's the reason Mwari vanotikorekta because vanotida handiti kuti tigokwana kudenga ravo. Havadi kuti timise eternal life. Saka ndosaka tichisheyawo futi kuti tese tigonosangana kudenga nenguva iyoyo. Saka muitiro zvakanaka vadikani ndinamati batinokutendai kuti matitendera nhasi. Tokutendai neshoko renyu ramataura kuti kana muchindida zvirambei. Rambai muchitidzidzisa kuzviramba Mwari, nekuti pane zvakawanda panyika zvinodhonzera upenyu hwedu kuti tirasike. Vakunyengetera vari panza vachazonzwa shoko iri Mwari kuti vabatsirwe naro, vamutsiridzwe naro. Kunyange vakadzikisirwa pamweya yavo Mwari, ndonyengetera kuti vasimudzirwe nekuda kweshoko renyu. Mutsai vakatsikirirwa nekuda kweshoko renyu Mwari. Rapai nekuda kweshoko renyu. Mazvita nekutitendera nhasi Mwari. Tinokutendai nemazuva ese anozotevera nenext week nevese vachanzwa nekuti vachashandurwa neshoko renyu. Mazvita henyu Baba vedu nemuzita raJesu. Amen. Amen. Bye bye vadikani.